That's a EGM. It's Handsome Man again. Ghazi Master, Mr. RMF. Royal Mafia. Family. Real talk. Life lessons. And I head up for it. No, no. I know haters wakaipa singazive. Moyo wake wakavarika. Anzwe asichokwa dichinozo budari mwezuva. Anayedo fohero anoseka wamwe wachichema. Asinguwa paino tenderera anozozitane marwazo. Watazwako zinga fungi uchikuwaza moyo pasinanya. Otizvese zvakanaka pana mosva asikati makomune rima. Unoseka munhu wachitambura unoita sikunje hapana chaitika. Asi karma inofamba zinyoronyoro rimwe zuva ichakusvika. Hazvinzonyasi asi mangwana zvinozodzoka zvese zvawaita. Upenyu unodzidzisa munhu wese kana singatereriana. Anayedo fohero no, no. Anoita zvakaipa singazive. Moyo wake wakavarika. Anzwe asichokwa dichinozobuda rimwe zuva. Shamwari dzinokudza asi haunzwe. Uri kufamba nzira yerima. Wozoti vanhu ndivo vakaipa asi iwe ndiwe uri dambudziko. Kutadza kubvuma kukanganisa ndiko kunokuisa pasi. Anakana yakanyarara munhu anopedzisira harasika. Open your eyes, tarisa mukati pane chokwadi chaunotiza. Hana yako inoda kutaura asi iwe haudi kunzwa. Ghazi Master, real message. Anayedo fohero, but life teaches. Stay wise, stay real.